Right, muri Zimbabwe nokotenda nerutsigiro rwamuri kutipa kwese kwamungadai muri mumativi mana enyika nenzvimbo dzakatikomberedza. Nyaya dzatine tichingoya nadzo inyaya dzakasiyana-siyana, saka kana uri munyowani usati wasubscribe, please ndokumbirisisawo kuti usubscribe. Tasarwa nemaviews nemasubscribers mashoma kuti isvike 10,000 guys, less than 300 masubscribers ari kudiwa. Saka kana uri munyowani please ndokumbirisawo tingosvika patarget yatiri kuda. Ndichingoramba ndichikupai zvinopisa, ndichingoramba ndichikupai nyaya dzinosiririsa, dzinofadza, dzinobatanidza ukama nedzinotochemedza chaiyo. Sanke nyaya ndiinayo panapa, nyaya yekuti kana newe usati waposta, usati wafunga kuita video, unotanga wamboti pakaipa. Paunoverenga nyaya yacho unonyatsorwadziwa. Inyaya inorwadza, inyaya inosiririsa. Saka da kuti mukomente zvamunofungawo in the comment section below, and also share this video kana kunze uko kune vari kuzviita kana kuti vachazoda kusangana nematambudziko akadaro vagare vazivawo zviri kuitika kunze uko, because vamwe vachazviita nekuda, vamwe vachazviita nekupushwa nevabereki. Saka nyaya iyi ndeye 17 years old girl. Ndofunga mukona pandakaisa aro apa haana gumbo, and ukoko kumusoro uko kurwoko uko haana ruoko. Musikana uyu akati ane 17 years akamanikidzwa nevabereki vake kunge ange achiroorwa nekuti mukwasha ndofunga anga atoredi kuita sekubvisa pfuma, so akaramba, but vabereki vakaramba vachimupusha kusvika vakumutretina ndo paakazoroorwa. Aroorwa kudaro vakazongoita misunderstanding mumba, because anga apinda achiri pwere, anga apinda achiri mwana mudiki stereki. Ndo pekutanga akadamburwa gumbo, pechi2 akadamburwa ruoko. Saka zvinhu zvokuti vabereki vopa vakaona kuti uyu mwana izvine zvaadamburwa gumbo nemacheti, because riri kunzi imacheti rakashanda irororo, vakamusiya. Kana kuti vabereki vemurume ndo vakaramba vachihaidha zvinhu zvakadaro, vachiti vachawirirana. But paunoona panodamburwa munhu ruoko, dai manyatsoona manyatsoverenga nyaya yacho, hapanga pakaipa, but ndofunga ndakwanisa kuexplaina kuti mumwe hanzi kusise. Tell us what do you think in the comment section. Thank you.